what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa Zimbabwe Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira makomo Zimbabwe manya dakabatesa Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Pfumani. Munguva yeutongi wa Smith muri Zimbabwe panguva iyoyo yakanga isingafari neutongi iwoyo wavaiti utongi hweudzvanyiriri. Nekudaro vakomana nevasikana vakawanda vakasiya upenyu hwavairarama panguva iyoyo. Vamwe ndevaenda kuchikoro, vamwe vaienda kumabasa. Ndokuti aiwa taneta neutongi uyu zviri nani tizvisunungure. Nekudaro tiri kuteera vakomana ava nevasikana ava kuti vasiyewo nhoroondo yebasa ravakaita vachitiudza mafambiro avakaita mukusunungura nyika yeZimbabwe. Munogona kuona chirongwa ichi muri kunzvimbo dzakasiyana-siyana dzenyika, Masvingo Province, Manicaland, Midlands, Bulawayo, Mashonaland West, East, Central nekumwe kwese kwanisina kutaura. Chirongwa chenyu makomrades, ngatigare pasi musiye liberation legacy yenyu kuitira kuti mhuri yeZimbabwe igoziva kuti patigere pane gamba riripo. Chokwadi ndechekuti imba neimba munogona kunge makanga mina mujibha chimbwido kana kuti mubereki aitira basa magandanga, kana kuti munogona kunge muitori nemwana mukomana kana musikana akabuda kuenda kunoita zvematongerwo enyika mukurwira rusununguko rweZimbabwe. Nekudaro hachisi chirongwa chevakanga vakabata pfuti chete, chirongwawo zvakare chana mujibha nana chimbwido vabereki vainzi povho. Ngatigare pasi musiyewo nhoroondo yenyu. Nhasi tiri kupita dhonza rimwe gamba kubva kuChipinge. Gamba iri kune vanoteerera zvirongwa rakataurwa muzvirongwa zvakabuda mazuva apfuura, apo takaita chirongwa naComrade Obey Dzingai Mabhunu kana kuti Comrade Bila. Vakati aiwa pane rimwe gamba randakafamba naro, nekudaro tati aiwa ngariuye tigarewo naro pasi risiyewo nhoroondo yenyika nebasa ravakaita. Baba makadi zvenyu makutsvaka kaparunhara semunhu achangosvika yani mune mataura kuti kuma10 ndasvika vanenge vada kutsvaka kuti mukomana asvike hero. Makadi henyu baba? Aiwa tiri pezi, mafamba zvakanaka? Aiwa ndafamba zvakanaka. Handitika aiwa ndauya nebhazi rinonzi Inter-Africa. Ndokurara murimo rakasimuka na8 nezuro. Tasvika muno makota to 2 manheru. Ndikazotohayeka zvimaindo ngiriki taxi zvinosvitsa pamba. Saka ndazobhadhara $5 kusvika pano. Handitika aiwa tinotenda. Toda kuziva mwana wekwandumeya watakagara naye pazuva ranhasi kwaakazvarirwa uyewo zvakare nekuti mhuri yekwababa vavo yakakurawo zvakaita sei? Inini ndinoitwa Ishmael Ndumeya. Ndinogara kuChipinge, ndakabarwa muChipinge. Ndakabarwa 1953 nogore ndakabarwa. Ndikaita chikoro changu paChivhunze School. Ndakaita sub A, sub B, standard 1, standard 2, standard 3. Then ndochipa ndazobva paipera nestandard 3 ndakazopinda paGaza ndopendakazoita standard 4. Ndapedza standard 4 mukoma vakazoshaya mari, baba vachibva vashaya mari, ndibva ndatanga kutsvake basa. Ndakatanga kushanda pahotel.
ndiri scarlet boy wokugeze mandiro kudai. Okay. Ihoteo ipi? Pachipinge hotel. All right. Then ndazogara ipapo ndakazopedzisira ndaita chef. Ukubika ndaibikira varungu ipapo. Ndazobvapo murungu uya akazotengese hotera. Akazosara nefilling station ainzi Tatamans. Saka Tatamans ndio akazondishedza kuti uye pa filling station. Ndakazenge nda petrol attendants. Ndakudire petrol motokari ipapo. Yeah. Saka ndakashanda ipapo kwe 3 years. 1974 muna musi wa 15 October ndope ndakati paite umwe comrade ainzi ndamukanga zita rake asi akabva kwaMutoko akauya kuMungaoni akazoenda paSkyline akarowa ainzi Chiridza akarowe mota yebhengi ipapo akatore mare akairi mare svino akati akaenda naye kuMozambique. Then mabhunu akapfeke camouflage. Ndipo ndarikaudzwa ndikati wakomana saka mabhunu aya kupfekere kucomrade iyeye. Ndakazongonoti iri musi wa 15 October ndikati ngandiende kuhondo. Saka ndakapinda through ndakatore bhazi rainzi Blue Line. Ndichibva ndaenda kwaMzite, from Mzite ndebva ndadzoka paMautslinda paborder post pacho. Ndasvika ipapo mamabvunzira ndofamba sei? Ndakanga ndichitongoenda paSumugbeira ndobva ndaenda kuti ndiende. Saka ndakati ndasvika ipapo ndebva ndabudise passport, ndanga ndiine passport. Ndikati uri kuenda kupi? Ndikati ndiri kuenda panyanga iri apo ndine mhuri yendine saka iri kurwara. Ndiri kuenda pane chikomo chiri apo pane nyanga iripo. Panonzi paSita. Zvanza ndibva ndabudise passport iyi. Ndabudise passport akati enda hako nepassport rako unodzoka ngoi. Ngati handisi kuziva zviriko dzimwe dzenguva anosvika asipo kana kuti ndinosvika aripo. Vakanzi alright enda apa ndakadzvara kagombezo kangu ndopapindire ndakaenda kuenda kuMozambique iyoyo. Asi takasvika ikoko it was after independence yeMozambique. Ndematipo tigare nemakamarada asi mamwe macomrades tibva unzi akuuya ndope ndakazoendeswa kuMachazi papaine mamwe macomrades. Tava Machazi paya takapagara nofunga 6 months ndope ndakazonominatwa isisu kuendeswe kuTete. Tatorwa kuenda kuTete paya takatorwa tiri kuma 300. Training yangu iri ndakaitire paTete tiri 300. Tikaita 6 months tiri patraining. Tapedze training machinja zita manje. Ndachinja zita ndakunzi Tiger Big Fish. Comrade Tiger Big Fish. Comrade Tiger Big Fish. Asi ndichakutaura rimwe muFriday ndakanda kunzi Blood and Tata Kill and Take. Asi tachipedza ipapo ndakazoti tapedze training iyi ndichibva ndaiswa kubase 2. Taiswa kubase 2 takumirira kuspecialize manje macourses onenge ndochiita. Ndakachuzwa kuti ndiende kumedic. Ndobwe ndakazospecialize wamedic yacho iyoyo. Ndanga ndiri medical officer. Ndaida kudeploya kuCentenary. Ndo kwangu akashota medical officer ikoko. Asi kwangu chinzi kwangu kusina ngiri sectorial MO. Then ndasvika apa ndingiri padeployment ndakaendeswa paizwa bhatara paTete. Then ndichibva ndamirira imwe motokari yaideploya yacho. Saka tachitorwa ndakasvika paborder zvikanzi uri kutodiwa kumashure papaite mission yekuende kwakotora mbuya nehanda kuChifumbu. Saka ndakawithdrowiwa ndichibva ndadzoka pabhatara revo paya nana Elias Hondo to name few. Then vamweni vakachizoti takanga tiine mutungamiri wedu ainzi Sekuru Chidyama uyu ndiro ranga iri svikiro hombe because vakanga vatiwo hakuna mudzimu unoruka uri kunze kwenyika, mudzimu ngaupinde munyika mao. Saka mbuya ava nehanda taida kuenda kwavasiya kumamvura dona kumaundarwe ndiyanga iri mission yedu. Saka vakazoenda kuitika nezvekuti vachiuya panga paine vazee tese pakuita tiri kuma 718 papaina umwe ainzi
makone amweni ainzi chimurenga umweni mudhara anga ichibate bhasiketi racho ainzi mudziyo ndiye anga ari padhuze nasekuru chijikama uyu saka takasimuka dhiraivha tanga tiine ainzi Chakwenga ndiye akati dhiraivha kubve Mtete pabhatereo ipapo kuenda kubhodha neZambia. Tasvika kuZambia takaviga mbuya nehanda amine ningirisi sekuchijikama uyu tikafukidza ngemagumbezvo kuti vasabayiwe tsetse fly dzesvikiro. Isu toipa tachinja mazita tikati tiranozvako Manuere mwene chibate mazita akanga takutaura mazita ekuMozambique because anga sakati kunzwa kuti maZimbabwe moda kupinda kuenda kodini saka takati chiti tiri reinforcement yemakamarada toipa tapinda pai tabva tabaya matsetse fly igore ripi yanga 1976 tachikrosa paya takatore tasiwa pabhesi pacho ipapo tazosvike pabhesi takasiwa nechokuno teipa tanzi naChakwenga akati ndaakudzoka imi chisarai panapa muchoni kuchiende kuchifumbo kwenyu. Takatore 6 days kubva ipapo kuende kuchifumbo teifamba masikati ega ega manheru taikemba pakazoita umwe mudhara ainzi Chimurenga ichibva achaika tikazotore rimwe zuva tichida kumupa chikafu kanzi chikafu hasati chasvika kumakumbo asi takazosimuka teipa tasvika pachifumbo vanhu takasvika pachifumbo amweni aine mablisters makumbo anga ari mutungamiriri wedu tanga tiina Makerure naKenel Mhaka ndivo akanga ari member dzegeneral staff then nevamwewo ainzi Tafi Gobo neumwe ainzi Mudehwe Mukurungai na Zororai. Saka tachisvika ipapo pabhesi tikati akatipotore 2 days timboti zore makumbo ari kurwadza then pakasvikawo Mauritius yekuZambia zvikanzi muri kude chii pano vakuru vechibva vangotaura kuti nyaya iri papa tauye kotora matiri yedu achatauri kuti tauye kotora mbuya nehanda tauye kotora matiri yedu kuno zvanzo saka madini kunge matanga kusvika kuZambia kumuzouya kutanga tiri pakati nepakati peZambia nechitiri mubhodha Zambia neMozambique saka vakazi vakanga vachitosimuka tese kuenda ningirike makomanda achibva aramba zvikanzi hazviite saka pavakangoti simukei kuenda mudzimu wechibva wabuda zvikanzi chitosimukai pano ndiri kuona vari kuuya vaine pfuti apa kuna ndichidyamawe ndisi sekuti chidyamawe teipa tasimuka paya takazoti ana mudziyo nemumwe murume tikati chenamwe utora mapfupa mbuya nehanda acho patangu unoti unofunga 45 minutes ndege dzichibva dzauya neground force uchibva watendera uchibva watishaya then ndopatakatanga kuchizofamba isusu kuchienda takatora 12 days kubve pachifombo kuende kuKambwerere kuna Kabura bus tatotora mafuta tato nemukambiti asi takatauriko kuti izvo zvemunosangana nazvo munzira musavhunduka and zvechokwadi takasanganawo nazvo taiti tichifamba kudai uchitarisa kudai uone shumba yakatovata paunoda kukwenya umweni kuti unzi kuona zvendaona izvi unoda kutarisa hapasisina tatora 12 days tikaone nyoka waiti ukaone nyoka ikanga yakakrosa munzira totomira ikadzoka totochinja nzira ikadarika nemitosini todarikawo saka takatora 12 days kusvika pakambwerere tasvika pakambwerere pai tichingobude mukavha chishamiso chakanesa ndechekuti takaona chembere dzanga dzakachene musoro kuti mbu dzechikadzi nedzechirume ndo dzakauya kotigashira vari vangani vanga vari kuuya kuma6 7 takanesekana kuti vanhu ava hatina communication nawo wazviziva sei wazvona wibva watora mapfupa akuenda koviga muchembere uye takazongoona tapiwe zvikari 3 zvedoro dzaitaura shona zvaitaura shona ndiri kuMozambique takutopiwe doro paipai totomwa vaimwa havo isu takati chiri vadiki
topedza papa zvikanzi panapa pasi kuita vakuru vanga vataura manje kuti tauya papa toda kuti tione chikepe chinotiyambusa kuende kumamvura dona. Yeti pakati in between panga paina Musengezi naZambezi panga pechinzi pane 60 kilometers pakati pacho ipapo. Saka vanhu vakanga vari pevese vakanga vabviswa radhamu rese. Saka takagara ipapo tikatora 2 weeks if not 3 tichimire chikepe chaibve kuZhombe kuti chidzike chizotitora tichitiyambusa. Chikepe ichi chakazoti chauya teipa tapinda muchikepe mwemwe, asi chaidiwa kuti tiyambuse nacho changa chichi zvimakwatizvo. Muchembere anga asati kupinda mudhiziri. Asi takatoita zvokutomberera paipa kutokumbira kutoti muchembere we one mawaves acho anga akakura fanika imba ine iri apa maganjazi acho zvokuti chaka chisina door chaka chisingaiti kuti vanhu vangapinda imomo ende chaka chisikagoni kuti kutakura futi vanhu 7-18. Then tachizokumbira paipa apa teipa tapindamo takapindamo kuma7 kuma past 1 takatisati tacross. Taka tachisvika pakati pawaiite zvokufungidzira makamarada kuti apa ndo pakati paZambezi naMusengezi. Saka makomo emuri kuona aya munogona kuchikwira nawo muchizoenda kokrosa yaMusengezi chete kuchende muendo mamvura dona. Keno Ningiriki komanda wedu ainzi Mhaka naNingiri naMpofu akati ngatitange taende kuseri kwacho iko timeke sure kuti zvechokwadi achizi chitsuwa. Petakatenderera kuda kuona chitsuwa ndo pakatange gaka ipapo. Makamarada nemakomrades vanetsana pai zvikazidai kana zvakadaro takuende kokusiya kuCentenary kuningiri kudhemu vakati tinokuziva kuti kune mamina asingamboiti ma-anti-personnel kuti hatizogoni kuti tisvike muchembere hatimusvizibwe kuti tinoda kuti tiende nayo. Zvanzi saka toita sei? Zvanzi tsvakai chitsuwa. Petakangotsvaka chitsuwa takazochiona chitsuwa kuma past 5 kubva 12 o'clock kwazoona chitsuwa kuma past 5 ndo petakazosvika paya isusu namukuru naDehwe teipa taburuka teipa tati ngatipotsvake hedu mhuka taipa tarowa kangururu kedu teipa tashedza uya mutore tipetaka kuti famba mberi toibva taona ndo yechipembere ichitori kutopisa akati chiri padhuze saka takatokwira mumakomo tikati matombo tikati tinogona kuvhiridzana nacho ndopetakaenda pamusoro pacho teipa tarowa zvingururu 3 teipa tashedza kuti uya mutore ndowakati toite muro wesadza ipapo. Teipata mudzimu wakazoti makusendiseni uchibva mukakanzi chivadzora ipi mabva kuvatora izvozvi mudzimu uyu mukade kuita nharo kuende kuningiriki kudhemuwo hamukusviki. Mukade kuti mukrose kudari izvi hamukusviki munodyiwa ngeningiri ngehowe muno. Chokwadi takabva tazoteera teipa tadzoka kuenda koti vatisiye petanga tavatora pechi2 pacho. Takazogara futi 2 weeks. Tagara 2 weeks ndo pakazouya futi chimwe chikepe ndo chakazotitakura kusvika kudhemuwo. Apa tatochengetedza mbuya nehanda tatoasiyapo ndokuchiende kupi ndokuchiende kudhemuwo. Petangoti buruke muningiriki muchikepe ndo petakanzwa information yekuti Nyadzonya yatakwa ndinyati. Tikati inini personally ndakati tiri kubva kogadzire mudzimu Nyadzonya yo atakwa futi. Zvinobatsire chinyi izvozvo? Zvakandibata-bata. Teipa tazotorwa ngemotokari tosvika naPungwe River panga paine zichubhu ranga riripo raiyambusa vanhu because bridge ranga radamage. Tosvika paChimoyo. Tasvika paChimoyo takatora about 1.5 months tichimirire kuti tione kuchenurwa. Amika tichiti kuchenurwa munokuziya here kugezwe ropa semunhu akanga atakura vanhu vakuru. Kuti chionozodzoke mufurandi. Takazobikwa doro racho teipa tachenurwa. Ndo petakachizozi tichidzoke mufurandi. Ndakati tapedza ipapo ndo pendakazodeploye kuTete. Ndadeploye kuTete zvikanzi munofanira kuendesa koise zvimbambaira ikoko mwengi anga azara mubhodha zvisingamboiti. Teipa taenda kuTete kweko ndine section yangu
tapinda section ndanga ndiri medical officer ipapo then ndopetakazooti tasvika tobva tasangana naComrade Obey Bila tasangana naye paipa ndibva ndachinjwa section ukanzi iwe uchiuye muno musection medu iwe achipinda musection yeuyo then ndichibva taita maoperation edu takaita imomo takaenda koataka rimwe purazi tanzwa kuti varungu vanoti manheru vanouya kodi kogara apa vanga vakaisa mahandaki avo ipapo tebva takumbira imwe moto takati inomwe ainzi pasi angati section commander ainzi pasi then echibva drive mota yacho iyoyo kuenda ikoko irainzi chipurazi andicharizista racho asi rakari muinyanga then tachisvika ipapo tanga takatuma kuti takaita recognize mudhara aibika ipapo ndiye akanga atipa information aigarawo kuarea kwacho ikoko saka takangonoti tasvika akangofungidzira kuti yanga iri time yechi yevarungu kuuya saka paakangoone motokari takatocha kudai akabva ati ndoumwe murungu adini auya then echibva auya taibva tamubatika kuti muna wangani tukanzi mune 17 nevanhu makaita kubata nemaoko uyu akanga auya kuki kuvhure gate taibva tati mune vangani zvikanzi mune 17 vaatoe patebwe zvavakudya bhazuka raenda mota 60 yaenda takangonzwa tiri kunza kuti mami imba ichibva yabvira taibva tapinda motokari taibva taretreata ndokubuda tachipedza ipapo takazoti umwe musi toita musangano tikati varume tinoda kuti hakuna munhu anoenda kudhibhi saka dhibhi ngarivharwe mazuva anaya hatisi kuda kumwe vezoenda kudhibhi saka takati sikazivi kuti panga paine vanhu vakanga vapromiswa kuti vachaita vadbc papi ipaparari pacho ipapa nousiku iwo vakangoti nzve kuenda isu hatisi kuziva tatuma vana Obey ndanga ndiri section yemuwo vatumwa vana Obey neimwe guru kuti vaenda kuisa land mine panonzi kudhuze kumabook 4 vaenda kuisa land mine vari kudzoka kamwana kakauya kechimhanya svanza namukoma mune anhu akapfeka nemabhegi fanenga imi vapinde mugomo sapetopedza kutaura kudaro ndochiti varume ngatiextende maposition edu ndakati kutarisa kudari izvi kuona kuti mahelicopter 8 ndikati vakomana tinopabuda here apa saka ana Obey Bila anga aine bhazuka aine assistance wake anga aine malanzwa nemid machine gun ngiriki stand gun then tanga tiine inonzi anparatrooper itanga takatea magrenades saka ngenyaya yekuti yanga iraining season mabhatiri anga adini apere moto kuda kuti simudza asi takamanisa kudonedza ndege 2 ipapo mahelicopters then vakati vaonyatsokuona kuti target ndeava vari apa ndofunga vakatidonedzere lanza here kana kuti magrenades kuite zvokudaiwo ndo ndakazongoona naObey varara pasi vari 4 infact vanga vatiri kuma5 then Obey chibva andishedza kuti taikatakwani ngatiwe tiri pabhetiro panapa tsvake ways and means ekuti uone kuti wahwara papi ndeipoto inaone pangu pendakaenda nepangu ndeiva akandirwe lanza ndichibva ndasvetuka kuende kune rimwe kuseri kwedombo lanza ine chibva radhuruka kuseri kwedombo huruwa yakasimuka ipapo ndo yakandiponesa asi ndakangoti simukei ndichibva ndaenda pane kachigoronga ndisina kumbobude muradius nekuti panapa neparodhi mabuda main road muna Westwood ndaona kachikoronga kendakangopinda ndeiva ndagara kudai medical kit ndeiva ndaisiya panze apo ndinoda kuona anoibata ndinofanira iye saka wari kutaura ameuchaichii chakaita kuti vasari kuonawo medical kit iyoyo then kupedza papa ndakazoenda kuti yeti petanga padhasi pendakasimuka ininika
pakaenda kuita kumwe musikana akatodimurwe gumbo ipapo vapedza ipapo ndopendakazoenda pagoronga ipapo paipa ndiyebva ndaswera ipapo uzoti kumanheru ndichizonza maherikopta akutanga uchisimuka manje uchienda asi takaruza makomrades 9 pabhetro racho taka tiri 14 takabuda tiri 5 including iwanawo baby lavo komanda inanga ndinaye papa ndakuzombomuona kuti anga ainzi gunja atina akatobuda maningi maparatroopers echikandwa kudai asi maparatroopers takaridzira madonherero akaita takati ngatifure maparashute kuti ashaye control then ndakazoti manheru ndochitanga uchibuda manje inini pendanga kuti fambe distance ye 15 meters ndeba ndasangana neumwe musikana anga akatorara adimurwe gumbo ndikati kuchii ndakuwara mukoma ndeba tori jacket ndanga ndiya ndeba ndamufukidza ndikati ndiri kudzoka ndeba ndayambuka kariva pandakayambuka kariva ndeba ndaona wainzi Cox kati chii ndakuwara mukoma ndeba ndati fambe ndoenda pamusha ndeba ndatora mudhara anga ari pamusha ipo paipai ndeba ndatora futi yavo yaCox ngatiende tisechechi vanhu vakuwarawo ngati mudhara urichiona chitriga ichi ichocho ndochionaisi chigunwe chako asi apa unenge wavhura soft lock apa asi unofanira kuivhara kuitira kuti usaise chigunwe chako ipapo tafamba patiri kuendapo isusu yeti kune imwe section yatumwawo futi makomrades ikoko saka makomrades atumwa povha yatumwa yeyeka yaenda kuise chigunwe patriga yaridzira pasi ndakaona mudhara yapasi sina ndakazongomaneja kuti ndiende kuenda pane musikana uyoyo ndebva ndatora musikana kwakumubereka kwakuuya naye panga paina Cox ndebva ndaorganize chikochokari ndikati ndibvisewo panapa mwaenye kuite muradius tiende nechepamusoro apo ndiende korapa vanhu ava ndebva taorganize paipa kwakuendapo the following day makuseni ndebva ndaunganidza madhara anga ari muarea imomo ndikati ndapota ndiendere area yakati iyi motarisa kuti hakuna ere makomrades akakuwara vapenyu moenda futi side iyi moenda futi side iyi ndode kunzwe ripoti yacho ndichibva ndavatuma madhara aya ndebva ndasara ndine 3 vendanga ndina pane umwe ainzi nato mujibha akanga ari wedhingiriki asi akanga akusaidi kwedu anga aripo ari 3 akazondoti kuma 3 zvanzi akomrade yenga auye kuno kune mamwe makomrades akakuwara zvisingamboite ndebva ndati chikochokari ngachigadzirwe tiende kotakure makomrades acho iwayo uchibva organize chikochokari chichivaenda kuti pakaenda kuonekwa iye ningiriki bhila nahu pandukai the other side kuchibva kwaonekwa uyu death master ndichibva ndavakolekta manheru echibva vauya ndebva ndavarapa vakomana ivavo havasikatogoni kufamba vari pamastreshers ngati manje ndodini gunja ndopakachizouya manje anga ari detachment commander vanzi ndikati ndozvindinazvo panapa vasikana vaita 2 vakanga vakuwara kudimuke makumbo mukati manje vasikana atovaita seya panga paina fata anga aripo ndichibva ndaorganiza fata ndebva ndaonana naye ndikati fata ndapoza nditakurirawo vanhu ava ndokubetsamba ine kune section yakati iri ikoko kudhuze nekubhodha unoipa yokurosesa vanhu vana vatoende korapwa kumaputo because kuti varapwe muno mapana marapiro vanonzi vakakuwarire kupi chokwadi fata we akapfura nepainyanga barracks nevanhu ivavo kuenda navo kulwangwe kudhuze nekubhodha ine ndichibva ndasara ndine makomrades aya takachiti helicopter dzakada kumbouya ndichibva ndatora vanhu vaenda it was after ndatoaise mudondo waviga then ndakazoti manheru ngati vakomana ndiri kude mujibha 40 mujibha yachibva uya 40 takabva nemakomrades iwawo kubva kumabhuku 4 muinyanga
kukurosa Nyang'ombe, Nyang'ombe River. Taisvika pane Nyang'ombe River, ndakurosesa makomrades angu aive se4 vaenda vamhere, ndachisara ndiri ndega. Mudhara aikurosesa akagadzira chimwadiya cheemergency chechimakwati. Ndachisara ndiri ndega ndiri kuseri. Lucky yakaenda kuitika ndeyekuti panga paine makomrades 2 Mjibha yakanga yatobvisa mabhurugwa ichida kuteste mvura. Mvura yacho yanga yakadai. Tikati ati ngaikona kuyambuka yakadaroyo. Kwanza ndio pakazogadzira chimwadiya kuti tiyambuswe ndicho. Mudhara achibva yambusa 4. Ayambusa 4 pa zvikanzi ndaneta wena mwanangu chiyambusa ava wasara wacho. Ndakandafira mumvura. Chakati chapakati ndakatore bhandira remushonga. Bhandira romwe komda akanga akwara riri kumusana rangu riri kumberi. Kwautore medical kit kwakuisa kumusana. Futi ndiye bandaisa. Echibva kuchope chimwadiya chake. Ndichibva ndaona kuti munhu achikorera uyu. Taapakati ipapo. Mvura yakutozara muchimwadiya chi. Ivambokupe mvura. Parokupe mvura takazo huru. Tatopinde mvura. Lucky yakaenda kuita ndekuti vakomana 2 vanga vari mhiri vakanga vambenge vateste mvura vakamba pinde mvura. Ini ndakati pandakati bvu mumvura ndakamwa makapu 2. Ndibva ndadobata rimwe dombo richibva ratsvedza. Ndakazoona ndabatwa paya paya. Ndachandakagona kuita kuti pamberi nehondo. Ndibva ndaiso pakati pedombo rakanga riripopo. Ndibva ndarohwa mvura ichibva ndarutse mvura iyi. Ndobva ndakazoyambuswa manje. Kupedzapo ndokutarira vananhingiri nokuti vanga vaiswa mukava. Ngandoo zvakazvaitika vakada kufanira kuseka. Zvanzi asi chii chakanga chaitika? Vaida kuti tifewo futi here. Midzimu yako yatibatsira iwe nokuti yatotiponesawo neisi. Ndobva ndakaizobva papa. Takatore 4 nights. Tichifamba usiku kuenda kuna nhingiri kuna Gairezi. Tachisvika kuna Gairezi takapinda patownship tokwidza kuenda mugomo. Takangoswera tiri pakachigoronga. Mai vamwe vakasacrifice kuti bikire sadza. Vakauya nemugomo wanga uine sadza. Nemuriwo mukati imomo. Asi vakasunga jira rakachena mukati. Kwakutore saka redhende kwakuise kubanze kwakuchisunga ndiro kwakutokwiza vakadayo amene kudai vaisangana nevari kuti vaiti chii. Zvanzi asi vanangu ndo nzira yavo panapa apa vachikwira kuenda mugomo iri. Tikati hapasina zviri kuchaita mai kuti tichaite movement imwenika gomo rakatarisa rekumozambiki mhiri iri futi rakatitarisa hapasina zviri kuchaita ngatitoswera pano. Ndope takabva taswera paya. Takavoti manheru ndebva ndadzika inini. Ndatuma vanhu nokuti panga paine Gairezi Big River ka. Saka pane pazambuko panoyambuka nawo pane dombo riri pakati. Saka panode vanhu vemhiri kuti vateme miti 3 voisa. Unongo wokutama miti 3 voisa. Vanhu vochiona kukurosa manje. Vapedza munokumikanda matanda acho mumvura. Umukanda kuti matanda mvura. Varungu vakasvika ipa vanongofungidza kuti hapana habe kuti vanhu vanoyambuka sei mazuva because pane pasina matanda acho ekuyambuka ndiwo. Saka vaizoti ndashaya munhu wekumhiri wekuti atise patai kuno kuti aise. Ndakasvika ndikakararayo paya pakazoita 1 akazoya rikati teme matanda uise ipa tione kuyambuka. Ndibva ndadzoka kuti kuchienda kochedza makomrades aya wodzika nemikambiti iyeyi. Ende pakaita Mwari nokuti ipapo pakazoenda koita makomrades tachisunga newaya kuti asaseparatana matanda aya. Mjibha yandanga ndinayo yochita zvekubereka manje kuyambuswa ipapo. Kwaita mukambiti itaibva tachisvika kuMozambiki. Ndo vakazonditi vanzi Comrade Tiger. Wakatora upenyu hwedu hwangu kuhuisa mumaoko wako. Dai usina kuita saizvozvo tisiko. Tiri paMozambiki ikoko ndakatora 4 months ndiriko ndo pakaita chimoyo attack. Ndiri kutaxi 2. Ivo naubhe vanga vari pasi vanga vakugona kufamba wakuita zviri nani. Then yaita chimoyo attack ye. Ndo petakatriva makomrades ndina hebetu show kunze. Saka pane mamwe makomrades takatowataurira kuti makomrades musanonga anything
chemunoona chiri attractive kurya kana kuti kudini, because ene mine mabhindauko akawandisisa ekudini ekutiuraya. Ungangone sweet worinonga woise mukanwa ipoison, ungaone biscuit worinonga ipoison, ungaone tindi beef usanonga. Tozoti nzara tinayo of course, asi handicho chinokuponesa, chinotokuuraya. Tozona makomrades pape aenda wodzoka manjuti tanonge pfuti dzakati, tanonge taona makomrades akati, taone mapurve akati. Paakangopedza kupe ripoti kati vanonga vakanonga paketi yemabhiskits kwakuda kupanana makomrades zvataurwa paipe hamuna kuzvizwa here? Anditi zvataura kuti musarya iwo chibva ende kopanana pa-detachment commander, command commander, PC, security, logistic, MO, upanana vari 5 vese vakafa ipapo. Saka takazoriswa manyika vachiti no pane zvavarika vanhu ava. Comrade Herbert chokunze chibado kuzotsvake mukaka wekuti apiwe kuti vamwe, it was too late. Uchibva kuti vatatovaviga ipapo. After Chimoyo attack, takachizoenda muchimoyo taenda kumudzingadzi. Tachitriva vakomrades akakwara maningi kuendesa kuMaputo. Vamweni tichivaendese vaitoendesa vese kuMaputo, vanga vari very serious ndovataendesa kuMaputo. Vanga vari taigona kurapa tichirapa muchimoyo macho imo. Tina namufati. Tachipedza ipapo ndopetakazoenda kumudzingadzi. Mudzingadzi ipapo ndopetakazozi une mission yokuenda kufront. Takati tichida kuenda korova ningiriki Ruda camp. Teva taenda ndiri medical officer. Teva taenda korova camp yedu, teva tadzoka. Teva tanzi futi unoda kuenda korova Lwangwe camp. Teva taenda korova, teva tadzoka. Saka petakazonzi mai tinoda kuenda korova ningiriki inonzi chi yeMwarusape. Rugoi camp. Ndopena ndazodeploy muGandanzara. Chisara munoita touch ndemo. Asi tatarwa ningiriki yacho Rugoi camp yacho. Tagara. Ningiriki akazonditi unoziya ndime ndoda kuti uzoende kuHwedza. Asi chimbotanga wamboenda kuChimoyo. Muende koona kuti mungaite zvipi. Anga ari Stan Matipa. Anga ari secretary commander. Then takazoende kuMozambique. Taenda kuMozambique taiva tanzi mendai moita reconnaissance Mutare. Takanga tiri 7. Paine ma-detachment members the general staff 2. Mazita acho ndakanganwa. Zvikanzi tode 2 ways. Saka one way yanga iri kuRuda camp. Second way yakanga iri pandingiriki yeku inonzi chiko iyi. Takanga ndaukangana camp anditi kune ningiriki yetinopinda naye kuti tichienda kuMozambique. Manika. Forbes. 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 Virakatandika. Saka takazoenda kuita 2 ways yeRuda camp nevirakatandika. Through Odzani ningiriki, Odzani river. Kana kuti ningiri inozichi step of Fort Dere. Isomi irimomo. Saka takasvika pasomi ipapo takuchidzoka. Taita reconnaissance yedu. Pa television post yeye. Takabviringudzwa ngerange. And hwanga huri usiku. Distance yetaka estimate isisu kuti tingada mamota 60 nema 82. Ma 82 aiperera tisati tatusvika masababu macho. Requirements ndiyo yakanga kuti svike. Takati ne 5 targets. Takati ne railway station. Filling station ne BP Shell. Ne Sisu Hotel. Ne bombardment yemutown nemasababu. Akati andidi kuone booze rinosvike kuhospital kweko. Takaita saizvozvo. Ndopakazobuda varungu. Vakabuda vari over 2000.
pakanyorwa ma-t-shirts akazi get to Mutare and get bombed. Because Smith uri kutinyepera kuti you are killing terrorists nearly every day. But terrorists akuadvance kupinda matowns. Saka varungu ma-residents akakunyora ma-t-shirts get to Mutare and get bombed. Get to Mutare and get bombed. Then takazoti retreat yedu isisu takapinda nepatsambe pa St. Augustine's. Then ini ndakanga ndapuwa 60 something. Tichatonga angari detachment commander PC wemusoswe angapuwa 58. Then Tekshwa Chipembere angari detachment Bonda mission angapuwa 84. Saka ini ndi ndafanira ndiri riye asi ndakazoita kuti nekunze kwakwedza ndeibva ndavhateka. Then ndakazonge ndatwe number 2 Tekshwa uchibva sara kumashure. Siriya Tichatonga anga ato cross. Saka ndakazoti kunze kwakutanga kuti kujeka kudayo. Tiri kufamba muningiri pa St. Augustine's paipa. Ndasingazivi kuti pane kakembi karipo. Ndakamba kuti ga mapurofeya ndikanyamboaridzira zvatizoziva mapurisa ndi vanhu tingakukodzesa ndakadzoka ngerivhesi kwatochitoti makomesi ngatifambe ngekoko teipa tichifamba ngemurodhi paipa uyo teipa tadarika tasvika panhingiri pa 10 of teipa tikatipinde battle of formation kuti asauri taende kupi kwapinde battle of formation tapedza kumberi kwacho iwo teipa tazopinde column formation teipa tapinde mudepression ndeipa ndasiya ndaisa makomesi angu mapositions ngemendo kuorganizira chikafu ndiri munzira yekuorganize chikafu ava naTekshwa Chipembere handina kuziva kuti vatogara mumapine trees vatotarisana nekembi iyoyo. Saka pendakati idini ngandimboende pagomo apa kudo kuona pane matindi beef paitonhingirirwa paito patori pakembi vaita OP yavo ipapo ngati ngandibve pano. Saka ndakazobva kwakuye pamba pendaorganize chikafu paipa ngati chiri kunaka here muri kubika here mai tinazaya tiri kubika ndakabva chachizve kudokuti lucky ndanga ndine ka 3/4 jacket futi ndine kavhala ngebhezvo kari mukati ndakangotarisa kudayo ndoti saka paka paine kadhisi kubva panapa tikangoti kusvike kune road main road rinodzika kuenda kukuwadzane paine kadepression apa ngati ndibva ndaona kamwana kanga ari ipapo ndikati mwana uya ndibva ndamuisa mubhara ndibva ndamukuchobva zvangu kupitsa kudai kati yanga iri strategy yekuti retreatiwe tosvika pamusoro pegome ngati chidzoka nebhara ndibva kadzoka nebhara paya ini hubu ndaenda kumagarden saka vakazoburuka paya wotosvike pamba paya kusecha vichiita seise kazi atamboona panapa zvanzi ayo pane materrorist abhomba mwamutare umo zvanzi kuno kwaasati atosvika kuno dzimwe dzewatodzokere kuenda kuMozambique maherokopta akauya ipapo 6 neDakota 1 nekachirei kayakaya wotendera kati pakazoenda koita macomrades 3 vakateere tsoka dzedu vakavafungidzira kuti tapinde mugomo saka ndiwo vakangoenda koonekwa chete ivavo kamovement kavo asi vakangotetatam kuridzire futi hapana wakabata takati manheru ikati varume retreat ibva tapinda mugandanzara isisu uyu Siriya Tichatonga uye kusvosve ichibva pinda futi muganza Tekshwa Chipembere pakakuchaya 6 o'clock akatanga kuyamburani foko vari pakitchen akabvarura vese akanga ari pakitchen kachikembi kake tange tambotaura nezvako kake saka isi petakazosvika mugandanzara Chembere kwauchaya mhururu hatina kurara usiku uno hatina kurara makaita mwamutare yavo makaita pedza paibva taurayirwa mwombe nevabereki saka ndakazoti garei nofunga 2 months tamboita maambushi zedu paningiri pamanika bridge nemuzongoro mwemweyo tichibva tazomboatakwa futi paningiriki pazambe ngemabhunu ndikabuda futi pagwenga risingamboiti tadzorera nefaya ipapo ndofunga pabhunu akafawo 2 ipapo
asi wedu one comrade ndiye akafa ipapo izaipa tangobuda tikabva taenda kozovaisire land mine kudhuze nekwana Dzuruni mota yanga yakubva yereinforcement yechibva simudzwa ipapo ngeland mine tiri muganazara zvakare tiri muna Odzi pakanga paine varungu vanga vabva muOP wodzika saka mugandanzara yanga iri den basing musina cover maidi cover maiona kamaende kwana matenga 2 mumwana Dzuruni muyamemeso mugwenga mamse saka taiite system yekugare mumba taiita 2 mudzimba saka taishandise dress 1 musikana anenge nechitibikira kana iwe comrade wauda kubude kunze woti musikana uya uno ouya okupfekeze dress 0 wobuda iwe woende kutoilet kozvibatsira wodzoka musikana sarawo wokumura dress lero womba musikana ndiyo buda futi woende kodi saka kana paine OP inongona movement yemunhu 1 mukadzi kwete murume tachipedza baba isi tiri mumba pauita umwe mudhara akati panenge paita varungu apa paita sei panzi pane varungu vari apa kati varungu tichiendapo mudhara kunyasa kutarisa unoti what iwe unorwara wakarara ngedumbu watarisa kuti anosimuka uchiende kupi anga akaita uchinyasarani asvika adayo asimuka adayo varungu akati suspicious chii chiri kuitika toti vanhu akazongodarika echimhanya vakanzi vakuuya chitakagona kuita chete kotora maposition ipapo saka takamira kuti yasi kuti svikei padhuze vetakayasa kuona out of 6 4 vakadonha asi 2 ava vakamhanya vachienda kotora position itoiva tadzikawo tadzika papa takadzika alongiri odziriva saka tachisvika petakasvika manje tochiti dzasuku kwakuya kuite gwenga rakanyanyisisa chiona kuti mutori maposition tonoite zvipi kamwana kauya zvikanzi ana mukoma pane arungu ari kubve iyo kati movement pairizofutika ndo wanga wachinjwa naavo vadzika the other side saka vaone saka vaifunza kuti ramba tichidzika isusu kuti tiri ambushiko saka wachitanga uchiadvance kuye kwetiri petakaizotuma munhu mangati vona kuti strength yacho yakamira sei vatoridzirana saka ini ndakaenda kodzike pavhalley ndingati haiti yemukotopeya uyu ndichibva ndapinde munzinde dzemiti manje ndibva ndakochokera amwene wadzika ngepakanaka vatokrosa vaenda umwene across river yanga yakadai mvura kuzara uda atoyambuka miri iyi ndasara ndiri ipapo ndine kapisi kakadaiwo kokubve muvhali kunze pane zvimiti zviri kunze zvakakoshekera apa ndakapfeke trouser recasanova brown off white nejaketi yacho off white futi yamira upright na distance kubva panapa ndakangoti panapa ndiri mudenga papira yemba iyo bhuni radzika rakabate nato rakatarise kwendiri rimweni radzika rine redhiyo rakatarise kwendiri purveya radzika purveya rakutaura kuti tarisa apa kufamba kuchikwidze river uone kuti tsoka ziri kubva kupi ziri kuenda kupi 1-2 kwaudaya kunditarisa ndikati maiwe akwidza futi anditarisa futi maiwe paakachizodzoka paunoke jaketi rinaa ndichiona inini iri musikana adonhedza uchidzika ndiona uri kutaurirani paakangoti pesu kuda kuchidzika ndozva panapo kuti ti ngati maiwe chiinyi ndakangoti zvingodayo nyoka yeblack yando pabendekete pangwa iri kuda kukwidza udayawo kuende pavhalley paya yotadza yoya futi yoyoti ka pabendekete pangu ndakaramba ndakangodayawo ndakauza ti panapa
pasisini kuitarisa kudayo ndiri kuiona panapa pandakazotanga kuti manje ndakatora some minutes ndiripo chandakagona kutora chete ikasha eforia yanga iri mubhandiria kwakudai kwati mbuya nehandinangise kuti chaminuka moda kuti inga makati mapfupa edu achamuka wani inga mapfupa acho tisi saka tikapere kufa panatanga uchisimuka manje kuti ndichitore kubuda mapuwe akudzika yeti ngoese papa ine mabhona anga akati zii pina ndikatsva kubuda kunzeyo ndabate pfuti yangu pahip level kati ndoende kupini ndangoti fambi 10 meters ndeba ndaona dombo ndakati anga ndiende kuseri kwedombo iyo ndakatarisa uku hakusisina kuti wabhako saka ndakambofunga kuda kuende pamba nopanga paine katereni kakanaka yeti pamba pacho ndo pawanga waenda manje wasiye mabhegi avo takabvisa ripoti yekuti varungu vaya wasiye mabhegi apo tikati ingatisiye pane zvaitika inofunga pane kaambushi kavaita ipapo saka nyaya yenyoka yakandiitira 2 occasions mwamatenga 2 taita imwe hondo yatakaita futi yekutengeswa takamhanya tokupinda mumanhingiriki mapuwe ndakapinda pakaita kachibako kudayo ndemati ngare pakona ndakangozwa noise yemovement yenyoka yakaenda kodayo kwakumira padhoo pena ndapinda ndipo yakatarisa kunzoda purvera rakabuda there's a dangerous snake there, you better watch out. Ndo ndakapesera kunzo ichibva across ichibva aenda then nyoka yeye yakazoti after 4 or 5 hours ichibva yazoti bvu kwakudzokera ndakagura mwiri wese kufunura then aizopedza seri matipa auya akati Tiger muri mamedhiki 2 muno iwe ndoda kuti uende kuhwedza ndapa kanaka shefu ndopena kazotransfer kubve muhwedza kuende kubve mugandanzara kuende muhwedza tasvike muhwedza mwe ndome takaitawo mapetros akati kuti takarova chisasike kaviri chisasike kembe bhinya rodhi yetaiti dorowa maini dorowa ningiriki rodhi takaita maambushizi imomo akati one day kuma 5-6 tikazoenda korova ningiriki mudhuri camp yakanga iri ningiriki muhwedza imomo tikazoenda kokande maricoires mabhuze maricoires padorowa maini chaipo takazoti rimwe rezuva tikati ngatimboenda koita ambush kunozichi kudhuze nekuhwedza uko imo muhwedza mama akufamba nako murida ndakandina na majamba jecha vanana Manex Mlongosi vanana Felix Ferrerimo vanana Matumbura na uyu kubva kushayika futi gore rakapera uyu aizi Makarudo then ndina Makarudo papa na uyu ningiriki Samora ainzani masajo akupera kutotiza tikati mabhunu ari kuchinjana kuenda mugomo apa ngatimboarova mazvo takaenda koita ambushi pai tiri masection mairi saka takabva kahendeke kari kutoenderera mudenga tikati angati advance tiende papi pamaposition patakazodongora kudayo ndokuenda kuona vaburuka motokari vaita battle formation tikati varume ngatimbowithdraw tibva tadzoka maposition medu saka vazoti vasvika area vaifungidzire kuti ambusha haichaite tasecha zvakwana kochipinda mumarodi mao wokwidza tikati todi kuona pakudzoka pavakazoti vakudzoka manje tatore maposition tikati Matumbura unorovei pakati bhuzi rako rekutanga rechi 2 mota yekumashure yekumberi takaisona yanga iri Land Rover ndakaisona zveshuwa ndakatanga kuyamura fogo yacho ipapo vechi 2 yacho
akazoirova ndafunga pagedhi mota ikasimuka mudenga kuende mberi takasimuka ipapo takamba ungodayo kubvise jecha kusimuka kuenda ndakazoti ndasvika manje ndikiriki kuarea kwetaifanike kugp kwedu ndochiti varume tarove muvengi zvarwadza ngatimboita withdraw muarea munomu timboende kwana Sharonga iyo nekwana Mudyiwa kuitira kuti enemy ichade kusecha makomo ana ese igutsikana kuti makombidzi amuna painoenenge neine shungu ichaita maop pane kamwe kakomana kainzi Liberty kanga ine form 6 yako yakanaka maningi kako zvode anga ari mupenyu ari major general kakangonditi no pakanaka shepu andazvinzo pakanaka shepu ndazvinzo katika ne girlfriend muarea macho imomo akana kudini kuteerera ndakasimuka musi wacho kuenda kwaSharonga naenda kwaSharonga takati makusendiseni zvanga zvinomire zvakanaka maheri kutanga ari kuma 12 mahericopter akadarika nependanga ndiri inini ari pabattle formation kuenda kumusoro ikoko kwana Nhingiriki inonzi kudhuze nekuhwedza kembi matenga mbiri not matenga mbiri Ganda Masungu battle rakatanga kuma past 7 rikazopera kuma 4 o'clock pakazoenda kobatwa umwe mujibha watuma mujibha Nhingiri baba umweni kuti endai mugomwero motarise kuti makamire zvakadii mudhara ichi tafanira ari kutsvake mwombe dzake zanzuya pano mudhara nditaure materrorist pane materrorist akaita ambusha ari kupi sasa pakangoita ambusha papa tinoziva kuti vakazoenda nekupi zveshu vakauya munomu takaona tikamuzwa pfuti dzacho dzichitorira zvatiri kuti nhasi ari kupi anziya nhasi hatisi kuziva paari kutaura kudaro pabve imwe section yabva kuMozambique nematiriro yekunhingiri yemuchata sanzwira ndikuratidza wainyepa kuti materrorist chiiko chiri kufamba apo icho chii chiri kufamba apo icho kati macomrades ari kuenda pane imwe section futi kowedzere kuita namba ipapo vakaenda koita 27 out of 27 pakapona if I am not mistaken ndofunga 3 ndo vakapona ipapo 24 vese and ana mujibha chimbwido makati sarei vakawanda ipapo hatina takazogona kuti tibvunze kuti nai Liberty ndakakuti kudini kuti bvai muarea munomu tichangoti gare takazoona paita comrade anga ari secretarial PC Petsai Hondo abva akaita ambush akaitwa surprise attack Murombwe akadamburwa nhunji panapa ndikamurapa ndichibvisa mafragments akanga aripo akaita right pakazoita umwe comrade pabattle rimwe takapinda ainzi Peter Chafa akadimuke gumbo right ichi chese ichaka chisingaonekwi ichi kusvika munomu ndikashedza anga ari Tachman Komana ngati uya kuno ndiite operation kuti ndimutumire kuMozambique haatumiriki anogona kudonhedzwa pamastretcher beds ipapo akakepichwa saka is better nditomusevhera kuno kulife yake kana afawo hapana kusiri kufa hanzi aita zvaunogona kuita unozive basa rako ndakatume munhu kotenge hacksaw nehacksaw blade yacho ndichowedzere thinners necotton zvichouya
ndichimurowa tonic bandage kubva panapa kusvika panapa kusvika panapa kusvika kuti ndi ndibva ndatanga kucheke gumbo racho first kuisa kurutivi kwakufukunure nyama kwakuiso kwakunoti kireki iri papi kwakucheka kusvike pakireki pacho ipapo kwakukandeyo kwakutore nyama mukati kuona kuti ganda rione kubatanawo kwakusona kwatanga uchiri matonic bandage aenda kandaisa vakazoya after 4 days ukanzi mupenyu here kaita mupenyu tikaenda naye kumasimple points umweni akanga adamburwa atari vheni iyi ndikaisona ndikabhandeja akaita mupenyu. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, you know, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako yewondo abata imanya manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe taigara mumako yewondo abata imanya manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira makomo Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.